Shalom, shalom, Commander Anna tasangana zvekare tichitaura nezvemudzimba, zvehupenyu zviri kuitika pasi rose nemunyika yeZimbabwe. Takatarisana nenyaya yeCovid, ndiyo yatiri kutaura nezvayo. COVID, pamwe warwarirwa, pamwe uri kutya, zvingangodaro unoziva mumwe munhu ari kutorwara izvozvi, asi hamuzivi kuti motangira papi. Saka ngatimbopindai mushoko tinzwe kuti shoko rinoti kudini. Ndiri pana Isaiah 53 ndichitanga pavhesi ya1. Hama dzangu, shoko ndo rinokosha. Shoko ndiro ratinoda kuti tiwane mhinduro dzose dzeupenyu. Saka ngatipindei mushoko. Hanzi neshoko, ndiani akatenda zvatakaparidza uye ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kuna ani? Akamira pamberi pake sebukira nyoro uye somudzi pavhu rakaoma. Akanga asina runako kana chimiro choumambo kuti atikwezve kwaari. Hapana chatingada pakuratidzika kwake. Akazvidzidza uye akarambwa navanhu, murume wokusuwa uye anoziva kutambudzika. Somunhu anovanzirwa chiso navanhu akazvidzwa, uye isu hatina kumukudza. Zvirokwazvo akatakura matenda edu. Mazvinzwa ka? Zvirokwazvo akatakura matenda edu uye akatakura kurwadziswa kwedu, asi isu takafunga kuti akarohwa naMwari. Akarohwa naye uye akarwadziswa, asi akabayirwa nokuda kwokudarika kwedu, akakuvadzwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kwaiva pamusoro pake, uye namavanga ake takaporeswa. IIsaiah 53 iyi. Okay, ndaverenga mubhaibheri remufoni, asi ndine bhaibheri rangu iri randinoshandisa. Munhu wese anofanira kuita bhaibheri rake. Iri nderechirungu, saka regai ndingoverenga neEnglish. Who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed? For he grew up before him as a tender plant, and as a root out of a dry ground. He has no form or majesty that we should look upon him, no appearance that we should desire him. He was despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid, as it were, our faces from him. He was despised, and we did not esteem him. Surely he has borne our grief and carried our sorrows. Yet we esteemed him stricken, smitten of God, and afflicted. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Asi ndinokurudzira vanhu kuti make it personal. By your stripes, Lord Jesus, I am healed. Nemavanga enyu mambo Jesu, ndakaporeswa. Ngatitaure nyaya COVID-19. Isu tinoziva kuti muna Mwari wedu hamuna chakaipa. James 1:17. Hanzi zvose zvakanaka zvinobva kuna baba vedu vekudenga. Saka kurwara chakanaka here? No, hachisi chinhu chakanaka. Saka COVID-19 haina kubva kuna Mwari. Ndo mazivira munoda kuti hazvina kubva kuna Mwari, nekuti hachina kunaka. Chinotambudza vanhu, kuuraya vanhu. Handi kuda kwaMwari wedu, kwete. Asi kuno mwana vanotenda vachitofunga kuti chirwere chatapuwa naMwari kuti vatidzidzise chimwe chinhu. Ko vanhu muchadzidza rini kana chirwere chichibva kuna Jehovha? Kwete, hachina kubva kwavari. Okay, saka unogona kuva kudaro une wanzwa testa positive, kana kuti uri kurwara iwe, kana kuti munhu ari kurwara. Ndine muenzaniso panapa. Vamwe vanhu vari kutesta positive asi havasi kurwara. Asi mweya wokutya unogona kukubisa mukungotesta positive wotopinda mukurwara nemweya wokutya. Saka zvatinoita ndezvizvi. Chekutanga unotora shoko. Ndochekutanga, shoko ndo mune simba
ndomune upenyu, ndomune mhinduro, ndomune zvese, ndomune kupora, imomo mushoko umu. Okay? Ndochekutanga chatinoita. Wotora mavhesi ako woverenga. Usaverengere mwoyo. Read out loud. Verenga nemuromo uchizvinzwa uchiverenga. Unotora Psalm 53 woverenga verse 1 kusvika pa5. Kana uchida kuverenga yese pakanaka. Psalm 103 woverenga verse 1 kusvika pavhesi ya3. Unogona kuverenga Psalm 107 verse 20. 1 Peter chapter 2 verse 24. And kune mamwe maverses akasiyana siyana aunogona kuverenga kuna Matthew, kuna Mark, kuna Luke kana kuna John. Paitwa minana yekuporeswa kwevanhu. Mavhesi iwayo anongoita zvakanaka. Saka unofanira kuverenga mavhesi iwayo. Madaro moti Baba ndinouya mberi kwenyu. Kana uri iwowo usiri kuzwa zvakanaka, uri kurwara, ndinokumbira kuti mundiregererewo. Ndochekutanga tinofanira kusunungura vanhu nekuti hapana healing anointing inopinda mumwoyo wakazara vanhu nezvigumbu. Ndiregerereiwo wokonfesa zvinhu zvako kana une zvigumbu nevanhu wogadzirisa panyaya yekuregerera chinhu chikuru. Nyaya yekuregerera chinhu chikuru. Regerera. Forgiveness chinhu chikuru, hama dzangu. Musazvitore sechinhu chokungoti ndakagumburwa nanhingi. Prayer yako hapana kwainoenda kana une zvigumbu mwoyo. Madaro moti Baba, shoko renyu rinoti, maakukota mavhesi atatauraya. Maakukota shoko renyu rinoti, nemavanga amambo Jesu ndakaporeswa. Mambo Jesu makatakura kurwadzikwa kwose. Shoko renyu rinoti zvakanaka zvose zvinobva kwamuri. Saka izvi zvisina kunaka izvi, nokuti chirwere hachina kunaka. Chiri kuda kuba upenyu hwangu, chiri kuda kuba mhuri yangu, chiri kuda kuba mari dzangu, chiri kuda kuba mufaro wangu. Saka ndaramba chirwere. Mozodzinga chirwere mumiri menyu kuburikidza neprayer. Munoti chirwere nezita raJesu ndinokusunga, chinofanira kusungwa first. Iwe virus nezvimwe zvirwere zviri mumiri mangu, buda uende nezita raJesu. Madaro moti ndinogamuchira kuporeswa kwangu sekutaurwa kwazvinoitwa mubhaibheri, sekutaurwa kwazvinoitwa mumagwaro. Ndagamuchira kuporeswa kwangu. Unogamuchira kuporeswa kwako rini? Ipapo. Nekuti zvinhu zvese zvinotanga mumweya. Saka paunonamata, mhinduro yako unopuhwa pakare ipapo mumweya. Woti ndagamuchira, ndatoporeswa, Baba ndatenda nemuzita ramambo Jesu. Watopedza? Kana wanga uchirwadziwa, kana wanga une pain, kana chikosoro, kana chii, unongotaura kuti pain, enda nezita ramambo Jesu. Kukosora kwese ngakupere nezita ramambo Jesu. Malungs clear up nezita ramambo Jesu. Masymptoms ayo. Kana wanga une musoro, enda nezita ramambo Jesu. Mangwana acho womuka. Pamwe uchiri kurwadziwa mumiri, wotaura zvekare kurwadziwa, enda nezita raJesu. Hauchanamatira nyaya yeCovid, yevirus iya, zvapera, wakungodhila nemasymptoms. Ndiwo maitirwo azvinoitwa. Asi chimwe chinhu chikuru chandinoda kutaura panapa ndechekuti pese patinoita maprayers edu pane nyaya dzakaita sedzeCovid, tinofanira kuinvhovha mweya mutsvene. Saka paunopedza prayer yako, vhara maziso, woti mweya mutsvene, taurai neni. Kana kuti mweya mutsvene, pane imwe area here yandofanira kukavha yandisina kukavha. Woteerera zvaunotaurwa namweya mutsvene. Musapinde mukutya. Musatange kutaura nyaya yekuti pamwe ndichafa. Mashoko edu ndiwo anotipinza mumatambudziko. Tinotanga kutaura mashoko ekutenda anoratidza kuti ndiri kutenda kuti ndatoporeswa kare. Unogona kuramba uchidzimbikana munyama yako, asi ziva kuti mumweya zvatoita kare. Usaramba uchingotaura kuti hama dzangu ndiri kurwara, hama dzangu. Ramba uchirumbidza Jehovha. Baba ndoda kukutendai nekuti ndakatopora kare. Baba ndoda kukutendai nekuti ndakatosimba inini. Baba ndoda kukutendai nekuti munonzwa munamato, bakadzwa munamato wangu, ini ndatopora kare.
Hatifambe nezvatinonzwa kana zvatinoona, tinofamba nekutenda. Tiri pana 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Tinofamba nekutenda. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Hebrews 11 verse 6. Saka unofanira kutenda. Kutenda hakuzi kwekuenderana kwemafeelings. Kutenda kwekuziva mwoyo mako kuti baba vangu vakatendeka, vakanzwa munamato wangu. Unoramba uchidaro everyday uchiti baba ndoda kukutendai nekuti nhasi ndiri kunzwa zviri nani pana nezuro. Baba ndoda kukutendai nekuti ndiri kusimba muzita ramambo Jesu. Baba ndoda kukutendai nekuti chikosoro chaenda nezita ramambo Jesu. Baba ndoda kukutendai nekuti malungs angu akatoporeswa kare nezita ramambo Jesu. Baba ndoda kukutendai. Ripoti isa unenge uchipiwa nadhokta, unenge uchitora ripoti iyoyo wonamata uchitaura zvaunoda. Kana zvanzi nhamba yakati yakakwira, uri baba ndoda kukutendai nekuti nhamba iyi yanormal nezita ramambo Jesu. Ndo maitirwo acho. Hatinamate situation, tinonamata maresults. Chichauri kuda ndochatinonamata. Hatitaure situation, tinotaura zvatinoda. Chichaunoda, ndoda hutano, ndoda kusimba. Ukataura situation, sezvazvinotaurwa pana Mark chapter 11 verse 23-24. Hanzi uchava nezvaunotaura, uchazviwana zvaunotaura. Proverbs 18 verse 21. Hanzi death and life is in the power of the tongue. They that love it shall eat the fruit thereof. Saka uri kutaura mazwi eupenyu here? Uri kutaura mazwi erufu here? Chimwe chandinoita zvekare kana ndichinamatira vanhu vapinda padambudziko reCovid, manamatiro andinoita ndeyekuti everyday ndinosunga mazwi erufu anogara achitaurwa pamusoro pevanhu. Nekuti vanhu vakanzwa kuti munhu abatira chirwere ichi, kana ari madoctors, pamwe vanenge vasisina tariro, saka vanenge vachitotaura mazwi erufu. Pamwe dzimwe hama dzinenge dzichitoti zvino anopora here nemafiro ari kuita vanhu. Saka mazwi ayo tinoasunga. Ndinoti ndinosunga mazwi ose orufu ataurwa nevanhu pamusoro pake, kunyange iye muridzi ndinoasunga. Ndinoti ngaadonhere pasi, asabereke zvibereko. Ndinozviita izvozvo everyday nekuti handi munhu wese ane kutenda. Vamwe vanhu vazhinji vanongobhilivha zvavanenge vachingonzwa zvichitaurwa nevanhu, asi isusu tinofamba nekutenda. Saka hama yangu, tenda zuva ranhasi. Ende unogona kuitira prayer ichi hama dzako. Asi kana mune mibvunzo uye muchida kuti ndinamate nemi pamwe chetepo nemi tichitenda pamusoro pehama yenyu inogona kuva yakabatikana, chingava chiri chirwere ichochi cheCovid-19 ichi, kana kuti chimwe chirwere, kana chiri kensa, tinogona kuita zvimwe chetezvo everyday munenge muchidaro so everyday muchinamata. Kunamata kutati makakumbira ka1 makapuwa kare zvako. Prayer muri kuita inenge yaye kutenda, kana kuti muri kudhila nemasymptoms, zvakwana. Thanksgiving muchikonfesa shoko rakaita sePsalm 91 neyo Isaiah 53 verse 5, muchingoti baba nemavanga amambo Jesu amai vangu vakaporeswa. Baba nemavanga amambo Jesu ini ndakaporeswa kare. Baba nemavanga amambo Jesu sekuru vangu vakaporeswa kare. Saka ndo maitirwo azvinoitwa. Mwari wamasimba ose ngaabate muupenyu hwenyu. Anointing yehealing ngaipinde mumiri menyu. Muwane ruzivo panyaya dzehealing nekumaintaina healing yenyu, nekuti unogona kurasa healing yako nemashoko ako. Motaurawo mashoko eupenyu kwete mashoko erufu. Mweya mutsvene mudzidzisi mukuru ngavakudzidzisei. Ndataura ndichiti unovhunza mweya mutsvene pazvinhu zvose. Unongovhara maziso wovhunza, wonyarara woti zii, woteerera. Mweya mutsvene vanotaura, ndimweya mutsvene vanotaura. Ukati hapana chandiri kunzwa, tanga kurumbidza. Rumbidza kuti mweya wako udzikame, uve nerugare. Imba dzimbo dzinosimudzira zita ramambo Jesu. Imba dzimbo dzinotaura pamusoro peropa ramambo Jesu. Wapedza kudaro so wovhunza mubvunzo wako, kana kuti wongoti mweya mutsvene taurai neni, ndakateerera, wovhara maziso. Komanda Ana, tichasangana zvekare tichienderera mberi tichitaura nyaya dzemudzimba, zveupenyu nezviri kuitika munyika pasi rose, muzita ramambo Jesu. Shalom.